This record. Yes, I'm reality. Iwa uwe yawu yakusokupai akaka wakarara pepukai. Hello muri Zimbabwe, salibonani ibizo lami ngudi Spark Zimbabwe ndiri pachefiti chiri health chifiti zvisina ma side effects tokugira nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nyaya yatinayo panapa muri Zimbabwe inyaya inosiyisa ndira baba wandinawo wabva kutriangle wane dambudziko rakusangana nayo mukati mefamily yawo yekuti mwana ari kutemwa nematombo, mwana ane zvidhoma zvaari kuona. Saka ndinawo panapa ndofunga ndakamboisa paZim Reality ITV kuno vanofollowa Zim Reality ITV ndakamboiposta. So now ndinawo vari kuno kuHarare vauya kuno kuti vatsvage rubatsiro. Saka ndinawo panapa kuti vatitsanangurire nyaya yese kubva payakatanga kusvika payari izvezvizvi. Asi before ka itsika yedu paZim Reality ITV kusimbisana navatanga kusvika panapa kuti please don't forget to subscribe. Uyezve itsika yedu kukurukotedza guest wedu muchirongwa. Makadini baba? Tiripo makadiniwo. Aiwa isusu tinofara. Baba takanzwa dambudziko ramukusangana naro pakati pevana venyu zvamukusangana nazvo. Asi muri Zimbabwe da kunzwa imi muchitaura mega kuti zvinhu zvikumboitika. Saka da kuti mutitsanangure kubva pekutanga kubva pazvakatanga kuti zvakatanga sei, zvinhu zvaiitika uyezve takapa stage ipi. Saka togona kuzotanga yedu kumbotsanangura kunzi zvakambotanga sei, zvakatanga rini. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndakagara mukati menzvimbo ino kuti ndikupe mashoko maererano nemagara andaita mukati meguta nemhuri yangu zvinouya zvepadambudziko rakazondisunda kusvika mukati meguta rino reHarare. Ndofunga muona kutanga makudza muri yeZimbabwe kuti munotwani bota zofusira zita zvakanaka. Ini ndinoitwa Samson Mutirwa. Alright. Ndinogara kuTriangle Beaufort Range. Ndiri muma 3 hectares. Alright. Saka dambudziko ranga risi rakatanga sei? Wakanga uri musi wa 2 February gore rino iri kuma 7 manheru. Papo ndakanga ndabva zvangu kubasa. Ndakazoona matombo otanga kunaya, vana vachiposerwa nematombo manheru aya. Zvinhu zvakatotishamisa kuti matombo aya ari kubva kupi. Takambondeya nechivanze nekuseri kwedzimba tichiti tione kuti pangava nemunhu ungaita unhu hwakadero here, asi hatina kana watakaona. Saka isu takangozoona ngozoti iri ratova dambudziko ratopinda mukati memhuri. Saka takafurwa nematombo kusvika kuma 10, 11. Tikati chikafu hachabikika, regai tisiyane nazvo tinde hedu tindorara. Ndobva takaenda kundorara. Kuchinge kwaedza yanga yava Friday. Dambudziko richibva ratotanga nokuti zvinhu zvaingoitika masikati chete. Vana vakaendera mberi nokufurwa nematombo, kurumwa nemazino. Unomuruma havamuoni, vanongoona mazino akadhinda, asi mazino aya airatidza kuti mazino emunhu, pachitosara nemasiriri. Vana vari kurohwa neruoko rwasingaoni. Dzimwe dzenguva mwana waiona chiruoko chichiuya chiri chanza chete, asi waiti ndechemwana namudiki. Chomurova chonyangarika. Kana kumarwa nemaoko muchitoona makwaranzurwa kuti mwana wamarwa, kana kushunyiwa zvokutoona kuti mwana washunyiwa muchitoona paganda mwana achishunyiwa. Kana kupfirwa mate pamaoko chaipo. Kana kudirwa mvura inopisa, mwana ngokaruka adirwa mvura inopisa mosha kuti mwana wauruka wadirwa mvura inopisa utoti ndatsva. Asi mvura yacho maitoiona? Isu tasingaioni, asi kuti iye wangokaruka angodirwa. Pamwe unenge apinda mumba ungokaruka adirwa ari mumba. Samande muna akatotota ino? Ati kuhembe yose kutotota, tototi kurura hembe ukande apo pazuva imbooma, tomupfekedza imwe hembe. Tamupfekedza imwe hembe yodzokorwa kudirwa zvefuti mvura. Kana kuti hembe iya akapfeka mwana munoona ichitochekwa makagara live chaiyo ichichekwa nereza kuti chee. Penenge ichekwa reza mudzioni, asi memuchikuona hembe ichichekwa ichibvaruka zvokuti nyangwe kuti mupe tera kuti abatanidze waitosha kuti ndobatanidza sei hembe yacho iyeyo. Saka pakaita hembe dzakawanda dzaichekwa, yaiti yachekwa ikaita madhende kakandiwako totora tomupa imwe zvichingoitiwa zvinhu zvimwe chete izvezvo. Saka takatoona kuti hembe dziya dzopera
tikamboti chimbogara wakadaro usina hembe zvino angava kuchekwa dumbu chairo ganda panyama uchiona kuti mwana ari kuchekwa. Tikati hapana zvokuita, regai tingomudzorera angoramba achingopfeka hembe idzi kusvika dzapera nokuti ndozve zviri kuda. Saka mwana akaramba achingochekerwa hembe tichingodziunganidza. Tikabudawo tikati regai tiende kuvabatsiri pakaita kumapostori kana kumasowe kuya nhombo dzaanenge apiwa dzinotorwa muhomwe akasungirwawo mucheka dzatinoti ndaza dziya mungava muchiunu kana kuti mudumbu make dzaingosvika dzichingochekwa dzichitogwa dzichiendwa nadzo. After 5 to 10 minutes moona micheka iya kana kuti ndaza dziya dzodzoswa obva akandirwa pamuviri. Zvinhu zvakatishungurudza tichifamba papi nepapi pataenda poga kuti andobatsirwa zvaitondotanga ari pamba ipapo achifurwa nematombo, kurumwa ari pamba ipapo, kutoreva kutoti vabatsiri vacho zvati zvafanika sokuti havana simba, asi vakanga vane simba. Dambudziko rakanga riripo rakanga rakakura nokuti tafamba nzvimbo naro dambudziko. Pataifamba tichiti regai tinde tindotsvakawo kune vanobatsira vanenge vachiti vanozvigona, vanenge vachidedza mari kwanaita 500 US 400 US. Ini totaridza kuti mari yeyo handiiwani. Kubasa taisingashandi mwedzi inoita 2-3 ndikaonawo basa nhasi pamwe hafu yemwedzi kana kuti mwedzi basa riya robva ranzi rapera, asi vamwe vachingoramba vachiendera mberi. Saka ndinotoona kuti mikana yose yanga yakavharwa nenyaya iyoyo yezvinhu zvainditambudza mukati meguta. Zvadaro mwana aiona reza dziya aitotaura kutoti ndiri kuona chimunhu chiri kuuya chakabata reza, asi iye otaura achiti ndoda kuti ndichitorere. Isi tobvunza sabereki kuti sei, iye oti mirai muone. Wongeta sokuti wavaraigwa, asi ataura manzwi aya. Nguva diki ongoona mwana achisvetukira mumhepo achibhubhisana nechunhu ari mumhepo kusvika atorera reza. Toiona live reza yatoona yokandwa apa, asi reza iyi ndedziya dzakanzi dhoko, ndo reza dzaishandiswa. Saka reza idzi dzakakwana kuita 5 kana kuti 5 dzaikwanisa kutorera achiuruka achichidhaivhira achichitorera. Atorera reza dziya ndobva dzayatava padutu. Chaona kuti reza dziya dzatobva dzapera, chachaota wakanda mapanga awo waimagamira pano padumbu. Asingamaona achingobva chero achigama achikanda pasi. Tsono chaidzo dziya dzokusoresa mazihombe ayaya aikandiwa akananga muziso achigama. Tsono dziya ingava simbi chingava chii mwana waigama. Kana kukandiwa zvinhu kugotsi unokwanisa kukandiwa dombo. Akandiwa dombo tinoziva kuti kumatadza uko nedama inyama izvinhu zvakabatana. Asi waiti akakandiwa chinhu kuno kugotsi kuno kwaivhura uko kwematadza uko kwaita mwena waikwanisa kudhonza chinhu chiya kudai nechigumwe achichidhonza chichifamba kusvika chapinda nemumuromo wobva apfira pasi. Ingava simbi ndipapo ndambokubvunzawo aitotobayiwa apa panoita chironda here kana tichitaitika papa asingaiti chironda, asi kuti iye wainguwa kungosokotedzwa chinhu cheto kungokaruka atopidzwa chinhu toti baba ndakandiwa chinhu, iye otozochidhonza neruoko wochisvipa nekumuromo. Dzimwe dzenguva tamboshandisa munamato, sokupiwa kwataitwa munamato, akamboshandisa munamato wakange ava kubata zvinhu zvacho, kubata chiruoko kuti chakabata chinhu chacho kana dombo kana chipikiri kana chiobata chisati chakandwa totochiona live. Kana akataka iye pachaikandwa imaizochiona atochibata maoko make akatochibatira kuno gotsi kuti ichi ndakachibata chakatostop apa akachibata apa wotochidai chisati chapinda umo. Kana akavarairwawo chikatokandiwamo ndo chaanozodhonza nekuno kuchobuda nekumuromo. Takatofamba tikatoenda kundosvika nyangwe nekumatare ekwana Vashe, takasvika ikoko zvaitoitwa aripo vachingozvionera vega live mwana achikandiwa zvinhu mumuromo achizvibudisa. Makatoenda kumatare kwana chifu ndo tongoti nyaya ndo kwaikazopedzisira yavari. Tichizobva ikoko ndo patakazoronga rwendo rwekuno mushure mekunge tataura nemunhu waMwari mukati mekutambudzika kwenguva refu. Right. Ava satasvike kuda kubvunza zvinhu kuti kokudare yakanzi chiwo. Kumatare pakutanga takaenda kwaSabhuku senzvimbo sevillage. Nedambudziko ndine dambudziko rangu randishungurudza pano pamba rakamera rakadai.
sevaridzi vemusha ndo vaifamba kuti vagaze dambudziko nokurumidza, asi zvinoreva kuti zvakavatovaomeravo kuti vangaripedza sei. Saka vakazoti hazvinetsi, chimbofambai imi pachenyu muchitsvaka kuti zvii. Saka kufamba kwataita taingotsvaka tichingoudzawo ngonzi zviri munzvimbo mamugere, zviri munzvimbo mamugere. Saka kuti tiudziwe kuti ndiani waizviita zvazingataurwi, taingova kuti zviri munzvimbo. Tafamba tapedza mari, tadini, tatengesa zvipo, tasati tisangana nachimwe. Sadamba kudzosera mashure. Saka kwamakafamba imimi so far musati maya kuno kunde kupe?